Hallelujah. Hallelujah. Tinotenda tasvika pamagumo ebaptism evanhu vanga vachibhabhatidzwa, but Bible rinotiudza kuna Mark 16 verse 15 to 16. Naizvozvo endai muvaparidzire shoko, vanotendeuka muvabhabhatidza. Iro rinoti vanotendeuka vanobhabhatidzwa, vasingatendeuke vanoramba. Pano vafundisi vari pano, tiri mumvura, vamwe vabhabhatidzwa, mvura iyi ndiyo iri pano. Mukana ndiwowu, kana uchida kubhabhatidzwa unogona kuratidza neruoko rwako uve takubhabhatidza. Iyo ndo nguva imwe chete yatinokupa kana uchida kubhabhatidzwa. Mvura iri pano, vafundisi vari pano, zvese zvinhu zviri pano, naJesu wacho ari pano. Aripo here arikuda kubhabhatidzwa? Rumbidzwa Jehovha.